Asi rega ndikuudze shoko iri. Iwe pauri ipapo nengirazi yako ndiyo inoziva zviri mumwoyo mako. Ungandinyepera hako iwe kuti uchavhotera Zanu PF, asi ngirazi yako nemudzimu wako naMwari wako unoziva kuti wanyepera VaMnangagwa, wanyepera Zanu PF. Asi kana watauravo chokwadi, ah, kudenga nyengo. Shoko rangu rokupedzisira kuno kuManicaland ndiri kuti kwamuri mose, ngatibatanei, ngatiwiriranei, ngatishandirei sangano wedu weZanu PF. Yevukwa kana wazofa kuti wakararapa uyu aishandira nyika yake, kwete kuti rakararapa ramasare raitengesa nyika, kwete. Wanikwa iwe nehama dzako kana nemhuri yako, wanikwa uri kuvatongi kwete kuvanotongwa. Zanu PF ndio inotonga, vamwe vanotongwa. Pamberi neZanu PF, pamberi nekubatana, pamberi nekubatana, pasi nemhandu. Aiwa, ndatenda.